Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mabva kupi? Mukara. Ndokwamabva. Mukadzi wako ari kupi? Mudzimai wako ari kupi? Mama wako ari kupi? Amai wako ari kupi musikana? Kuona kwamachiita ku mawirirana kudu kwino. Kuuya kwamaita kumauya muchiwirirana mushe mushe kuti akuenda. Eh. Mama maudza. Mai maudza. Chedidi. Sure. Ndikuona mbo kuberekera pansi basi kuberekera pansi. Ndikuona kuzvara vana vachingofa chete vari kuenda pasi. Kuti ndikuona izvozvo. Ndizvo zvandikuona izvozvo. Zvikuwawa meshi. Zvikurwadza. Sure. Iwe unaona ngasi? Newana ngani? Nevaviri. Uyu? Mimba dzingasi dzichigwa pansi? Mimba ngani dzichingorasikira pasi? Iwe unaona ngasi? Unaona ngani? Ndiyo one. Patu paramba kupita apa. Pamuviri paramba kuba kuita. Pakaita ndakaita mwana akashaya. Ndokutora. Ndanga ndimutsanangurire sekuru. Akaita mimba last year ndobva yabva ine 6 months. Ndobva abata futi pamwe pamuviri mwana wacho akafambiswa 7 January. Muroora. Shona munonzwa Shona? Sunungukai. Unonzwa? Gadzikana, isa mwoyo wako panapa. Chikonzero chaiva panapa ndechekuti mubatsirwe. And hapasi pekutombo kana usingazvizivi sekuru wakaona chinhu ka ita handizvizivi nekuti unenge usingazvizivi. Mama wangu ari kuponi wewe. Amai vako ari kupi? Akoma family dzamama dziri kuona? Hama dzana mai akoma vavo. Makauza kuti mubwere kuno. Makavataura here kuti mubwere kuno? Ukuona zvisokonesa ndichanikaretani manje. Ndikuona zvinhu zvavo zvinonetsa. Ndikuze fiti ndikikata sindibudisa. Taurai sekuru. Ndikumbata but zvikunetsa kuti ndibudise. Sekuru. Uyu ndifuna mama wacho abwera apo. Musikana. Aha. Muroora. Vanobvuma? Eh, vanobvuma. Ndabwera. Ngauye. Tozotangira ipopo meshi. Ndopatoda kutangira. Imipo tikuda family dzamama meshi. Imi muda family yavo amai. Because pana nkhani yezvintu zvamupomero wambo milandu kuti mufana kuti mupagari ndodzikupasai mpepo kuti mutadze kupata kobi mubwere uye bwere mama wacho ubwere family dzamama timalize nkhani. Mune zvinhu zvamukupomero zvamunzi munofanira kubhadhara. Ndabvisana? Munzwisisa. Mune chimwe chakureva? Mune zvimwe zvekutaura. Asi amai veuyu ngaawauye. Dzenyu hama dzinokwanisa kuuya here? Hanzvadzi nehanzvadzi. Ya, makuseni tatomboda kuzama kuda kutaura navo tichida kunzwa kuti vanobvuma here uye ataura navo vakamubvumira. Vari kupi? Vari kwazvimba here. Ah, padhuze. Ngaabwere, vafonera bwere. Vafonere. Mabva kupi vazukuru vangu? Chabwino. Bwera kwamachita mukuwirana nazvo ona. Kuya kwamaita mukuwirana nazvo here kana tayo? Ndizvo. Ndizvo. Pana kupikisambo? Pana kupikisana nazvo. Kuchitira mawa muzalati ah imbano tizva mudachita dzvire imbano ndikuwirana nazvo. Pane zvimwe zvokuti mangwana unoti aiwa zvamakandiita baba vesekuru handina kuinge ndawirirana nazvo. Saka ndikukubvunzai. Ndizvo. Sure. Madhara. Baba. Kuwirana nazvo zvatikuda Kuwirana nazvo here zvatikuda? Ndiyo ndikuona mbomupembera ka. Ndikuona iwe unonamata. Handizvo. Kuwirana nazvo. Kuwirana nazvo. Zvitondirwadza kuti vana vangu Chadidi. Nditowirana kuti ngazike. Imo muno manje mbale wambo chadidi. Muno manje baba tinotaura chokwadi. Kuti titandizane kuti zvinhu zvimari zvikuchitika. Tibatsirane kuti zvikuitika zvipere. Chabwino. Iwe uchakuyamba yo madhara ndikukukata muno mutare mangu muno. Hanzi nasekuru chekutanga imimi baba muno mudare mangu ndikukubatai. Iwewe. Imimi. Kubata inini. Chabwino. Iwewe. Iwewe. Ndikukukatani mwense muri atatu. Ndikukubata vanhu vatatu panapa. Asi iwewe ndokutungamidza pamberi meshe. Asi imimi ndimi kutungamidzwa pamberi nanzako nevamwe venyu. Pankani yaufiti. Inhawo dzeuroyi dzandikutaura nezvadzo idzi. Wambesesa? Vari kunditungamidza. Chabwino. Uda ndichinoita nanzako. Munoti ndiite sei nevamwe vako ava? Ndingatombopaziva kutonzwa zvamutotaura handitombode kuzviona. Chadidi? Handidi kuzviona. Iwe kuvhomera one. Muri kudaira here zvandiri kutaura panapa? Ndikutodaira izvozvi sekuti ndinge ndichingofamba. Ndikukata iwewe paufiti. Iwewe ndiwe ndokubata pauroyi. Nanzako. Nevamwe vako. Robert ndikumukata, Tobias ndikumukata. Tobias ndiani? Ndibaba munin'ina wababa wekune imwe imba. Ari kupona? Ari kupi? Ari pamutoko. Iwe umbembera umbwa chiratani usvitwa namweya wechiratani iwewe. Imimi munobatwa nemweya here muchiprofita munoita sei kuchechi? Kuchechi? Ah. Ah, ukada pane zvakaipa unongoudzwa pachechi nemweya mutsvene. Ah, iwe upate zvako mbo iwewe. Imimi zvinoitika pamuri imimi. Ah, ndinongoita zvongorota chete kwete zvinoprofita. Umuprofita? Handisi muprofita asi ungorotwa bedzi kana kuti. Kokumuka usiku uchitenga mazi uchikamkamwa uchipazira vantu zvimbochitika uponi izvozvo. Ko zvekuti munomuka usiku motora kana kupazira mwana zvekuti furidzira mwana mvura. Chachimbochitika ichocho. Chii ichocho? Handisati ndaita chinhu izvozvo. Ukanati? Hamusati. Handisati. Ukuramba chadidi wewe? Mutaura chokwadi. Handizivi asi kana kutoitirwa nevamwe kwete kuti inini pachangu. Kumuka usiku utenga mazi uchikamkamwa. Kutora mvura kuisa mukanwa kwakupaira mwana. Mazi. Mvura iyo yemukanwa. Kamutsana. Ndoisa mvura mukanwa inini. Ah. Ndozoipa kumwana. Kupazira pwa. Munoti kuita sei kusvipira mvura iye kuti maisa mukanwa kufurudzira mwana. Ah. Iwe. Handisati ndasvipira. Usutombochiona izvozvo. Iwe muna pacho. Iwe uri papo unakhala ipapo. Zvakaitika sei? Kuakuramba tani? Wakuramba sei? Iwe. Nya iwe rega kuye uchidza manje. Aku ate mweya kureva kuti hachidzembo. Handina kuti hawazi. Uya liapo. Dora nkhani kuchitika ka. Ndinotaura nawe kuitika inozikanwa kana munhu aripo. Ndareva kuti iwe umpembera wati bwino. Ndataura kuti imi munonamata here mukati eh. Ndizvo. Ndizvo ka. Inini ka. Ah. Eh, ndinonamata. Ko kupazira mazi usiku mazi Ko vantu. kusvipira mwana mvura. Ah, handisati ndasvipira mwana. Bwino. Uyu mbani wako? Ndiani wenyu ari pa next week? Mwana wangu. Uda muchitatani? Makamuita. Uya liapa toda munhu ari kutarika. Hatisi kutaura ari Toda munhu ari pafupi. Wodachita iwewe. Totaura uyo ari padhuze munaye wamakaitira izvozvo. Isu kana tiri chekuchechi zvemvura zvatoisa kuchechi nonamatira mvura mvura munomwaya nemaoko. Chabwino nyamara. Toisa mukanwa. Chinyamara. Chinyarara. Iwe. Ari kupazira maza. Havana kudaro here zvekutaura nasekuru. Vakadaro ndaunzwisa kuti chivangu kuseri vakauya kuri kuma past 5 vangoti mwana angu ndobva ndamuka saka vanga vakabata mvura yavo mugaba saka ndobva vangonditi kumeso ndobva ndakudzokera mumba mva vangonditi fufu zvanzi achidzokera zvako ndobva watodii ndobva wadzokera kumba. Ungu wasanduka? Hamusi kuziva baba izvi mamasanduka. Handinoita zvemvura izvo. Iwe umbembere chiponi chichakuimboni. Unonamata chechi inonzi chii? African Apostolic Church. Mwasha. Yeah. Uyu kamwana wako. Uyu kamukomana. Woda udachita izvozvo. Ndiye wakaita zvinhu zvandiri kutaura panapa. Zvekumwaya ndiri- Iwe yangana vati munakiza meshi. Hanzi nasekuru munondinakidza. Ukuona? Ukuona muzukuru wako. Ndakakuudza mbo chadidi. Ndikakuudza chokwadi. Unozviramba. Unozviramba. Ndikuda chinhu chaunotichita iwewe. Ndikutaura zvamakaita. Munhu wacho aturipo ififi. Munhu wacho aripo iye Asi wakagara. kuda munhu kuti ari kutarika. Handisi kutaura munhu ari kure. Zvaundachiita iwewe. Zvamakaita imimi. Ukuzviramba. Ukuzviramba. Uyu wacho udachita mwana wako. Uyu mwana wako. Iwe wambondigurako. Hanzi wambotenga sekuru. Unzewo pano. Unondiziva? Iwewe. Iwewe. Mukadzi wako ari kuponi. Mudzimai wako ari kupi mukomana? Ari kumba uko. Ndikuze mwenkani. Ndikuudze mwenangu. Azvirambi bongo. Azvirambi. Iwewe mama wako afuna mukadzi wako, pai wako afuna mukadzi wako, uyu ari apo. Baba vako havadi mukadzi wako, amai vako havadi mudzimai wako. Ah, vari apo. Handisingazivi sekuru. Iwe muzukuru. Muzukuru taurai. Oh, inini. Ah, Kuti muroora. Makamusazana chani? Chii chamukunetsa nemuroora? ah, kusateerera chete. Kusateerera kunenge kuri. Saka iwe ufuna kumutsvagira mwengazi. Munoda kutsvagira mudzimai here? Handinotsvagira ndotongoti vana ibvai pakaipa pamuya. Iwe iwe umpembera kayo. Baba munonamata kayo. Ani? Iwe Eh, ndonamata. Mafara mafara mzungu ambachita tani? Mwari anoti kudii kana bhuku racho Bhaibheri racho? Mwari Ah, vanotaura vachiti ivai vanhu vane rudo. Kweyo rudo rikuenda kupona? Rudo rikuenda kupi nevanhu? Ruripo but vana kana vachiita zvakaipa Ndikufuna mbobvunza mupang'ono. Ndambobvunza chishoma. Iwe unkaza muroora usi kumufuna. Imi muroora hamusi kumuda. Nokuti asi kutetika mubwino. Nokuti asi kuteerera. Ko kana muti achimufuna? Ko muridzi wemukadzi kana achimuda? Ayo ndavagare zvavo. Asi iwe wamufuna rini? Asi imi hamumude. Ini zvinobuda manje. Ah, ah, reva chadidi meshi meshi. Hayi handina handiri kudii. Handidi kana. Iwe Ah, kana. ukumva ngana ndikubudisa kubana meshi. Mukomana kuinzwa nawe. Ndikuzvinzwa sei? Afuna rini? Hamudi. Muroora afunike. Asi kudii? Mama wako afuna rini mukadzi wako? Amai vako. Uyu ari apa afuna ngani yekutali. Handisi kutaura zvikuru. Tafuna mbobvunza bonkhani ya mazi. Tabvunza nhau yemvura. Kuti waipazira chani. Mwana wemai vamuchimupaira kuti aite sei mvura iyi? Ipapa pandiswa handina. Ndinomwa kana kuti achirwara kana kuti aita sei tonamatira mvura duya tinomwa ichiti. Kumukama. Kwete kuti mukanwa. Ah. Ah, Kufuridza manje. Tinoita zvekunamatira. Wadafuridza chalipo manje mwana wako. Wadafuridza iwe walipo. Munhu wamakafuridzira ndiye mukomana unaye. Wona bwana vachira muna pasho. Kuuya kwaita mukomana uyu. Aifunga da tuyaita zvakunama peta ndikuendambo manje ndikuendambo. Ah, regai ndikuenda tangoshedzwawo regai. Handizvo Mwe ari apa apa vevi ndakufika makumba tare racho manje ndirakubuda mesh mesh. Dare rako hakunyatsorinzwa mukomana. Ndikuzvinzwa sei? Apo nshanda Apa kushanda unoshanda. but zvakupata zvipalibe. But chikubuda manje maoko mako hapana. Ichokwadi. Lero chandimanga. Nhasi uchandisunga. Ya, kwete. Chadidi Sure. Ichokwadi. polisia. Rompurisa? Eh, ndizvo. Okay. Chandimanga. Uchandisunga. Ah, kwete sekuru. Ndikubudisa nkhani pa decha mesh. Nyaya iyi ndechokwadi. Ndizvo. Mumwembo musikana mnyende kuwawa pasi petsoka kuchita chiveve popa. Uyu musikana pasi petsoka panopovava panokuita chiveve. Tambura mesh. Tambudzika. Iwe pankhani aufiti kudzviramba one. Pana wewe unoiya ndikutaura baba mukuzviramba here? Ah, pauro apo ndiri kuramba asi kana zviri zvekusundirwa nevamwe zvavo ndisingazivi Nanzako. nevanzangu ya. Varupona nzako. Vari kupi vandataura? Robert arupona. Robert ari- Wedza iko kuri. Ah, Ndovanotofungira ivavo kana vari vanotondiitira izvo kwete kuti inini pachangu. Bwino. Dzvodzo dzviramba. Ndoda kubvunza bonkhani kupera masi. Hanzi sekuru ndoti mumbondijekesera kuti ko mukomana mvura yamakamupaira iyi. Bwino ulibe ulibe kumupazira na na, na pakamwa ulamupazira na, na manje. Hamuna kumusvipira makamumwaira nemvura yanga iri mvura yei. Ipapo ndipanditini ndakaisa mvura mukanwa. Aiwa, zvaadzi nasekuru. Ngatichibvisai zvekuti makaisa mvura mukanwa. Ngatichiti makamumwaira nemaoko. Kana makamumwaira nemaoko yanga iri mvura yechii? Basi. Ndatitengesa anamatira zvonzi vana vako kuti vagare zvakanaka. Ehe, mirai mirai sekuru. Zvanzi nasekuru. Eh, ngatichibvisai zvekuti makamuita zvekumusvipira, kumupfira. Makaita yekumumwaya nemaoko. Yakanga iri mvura yei? Munamato eh, munamato wechii kune mukomana uyu, kwete kuvana uyu. Ndozvandiri kuti mvura yemunamato yatinenge tichimwaya kumunhu mai. Eh. Zvinenge zvanzi mumusi mwana ada kurwa nezvinhu, mwana ada kuti asi ndopatinomwaya izvo. Zvikuchokera Kana kuti kuti pane mweya yakaipa. Eh. Hanzi zvinhu zvaibva Inoenda kupi? pamwaya ndopatinomwaya. Zvachokera koni zvinhu izvo. Zvainzi zviri kubva kupi? Izvo zviri kutaurwa zvo zvaitwa pakutanga kwezvainzi imimi mukati mehama dzenyu ndo vari kukumutsira izvozvo zvese kuti murite munyama iwe. Iwe iwe na na na, na, na Tobias makasorozana chani. Imimi naTobias chii chamakanetsana? Eh, Tobias uyu zvakunetsa kwaakaita handina kumumanza kumunetsa ndaimuda zvekuti zvaakazoita manje munin'ina wangu inini munin'ina wangu atedza mashure mangu afa. Eh, iye manje ndiye akaburisa muromo wekuti iye wanga uri iwe handaikutakura nengoro yangu ndatokutakura chete ko ndakutadzirei haachataura zvandakamutadzira saka ipapo handazogona kuutana ndikati kuti ari kundivengerawo chii ndisina kumutadzira nanhasi ipo pakana Iyo pressure uleura kuibudo. Kuchechi mukunyatsoenda muchireurura here baba imi? Ah? Kuchechi Ah. mukuenda muchinoreurura here? Chaizvo chaizvo. Kureura bwino bwino. Mushe mushe. Saturday yega yega. Nankhani yafiti zvese uchireva basi mpepo yafiti uchireva iwe. Nhau dzemhepo iyoyo dzeuroyi mukudzireurura here kuti dzibve mamuri? Ndosaka ndati kuti zvandatonzwa imimi kunditaurira kudaro ndotozvitaura zvekuti kana ndandichitutirwa nevamwe ndisingazive ndotozvitanga kuzvireurura kuti zvibve. Ukuona ndinenge segrada ndiona Tobias pankhani yakuda sokonezana. Ndoda pane imwe secret yandinoda kutaura pakati penyu mimi naTobias makanetsana. Right. Nalero muchitosokonezana. Nanhasi muchiri kunetsana. Uyu Robert uyu akuzopitiramo dzvakembo pang'ono asi Robert Tobias. akuzopindira but Tobias. Nalero. Mirai. Matani. Iwewe na Tobias muna nkhani dzamukasokonezana. Tobias ndiani wenyu naye baba? Ndibaba mudiki munin'ina wababa wekune imwe imba. Ndo vari kundiitira izvo. Mwakasokonezana. Makanetsana. Kusvikira iwewe wazopita kusvika pagiresha uchipembera asi uchitokuda zviundodzidzira kuti Tobias fit. Iwewe makatosvika pakutotsvaga tsvaga kuti ko Tobias ndomuita sei nokuti waitoziva kuti Tobias muroyi. Zvandoziva. Zvaunotoziva iwewe. Ehe. Ndizvo. Ndizvo. Izvozvo saka kana nazvo ndikudaro kana munin'ina wangu afa manje manje ndopandapedzisira. Chiyangana zvikuchiitirambo manje. Chitarisai. Mhuri dzikufiriseri, vana vari kufiriseri, Vana kupera kufa, palibe vana kulolambo. vana kutadza kuroora. Iwe upomwe futi una godo na mulola uyu mulapashi mukadzi wacho mfuna lini. Mune godo, makatsamwa nenhau yemudzimai wemukomana. Ya, saka chandinosaka nditsamwe pazviri ndezvekuti inini manje ndini ndakamuroorera mukadzi ndichimuda muroora wangu. Ndo andamuroorera mukadzi wake ndiye iye aripo. Ndiye ndakabvisa pfuma kuroora kwacho zvavakandichiti ndawanawo muroora wangu mukati memusha. Vati muroora waya mumusha umu manje oita seanoda kutonga inini manje. Anenge achiti chii? Ndikakumuudza kana chinhu kana chinenge chi ngoti paya semuenzaniso sekuru kuti ndikamuti muroora ita zvakati anobva auteererei. Ah, ndikuti inini mapanza wanduka. Ndati inini muroora ndini ndakaroora. Tapanzwa ipapa. Tapanzwa. Ndaiti tiripo papa manje. Muroora garai zvakanaka. Kana pauya nhamo kana paitika sei endai pamwe chete nevamwe muchinochema muri pamwe chete tichingodaro. Manje iye haazoiti izvozvo. Anobata maoko. Haabati maoko. Ndozviri kukutsamwisa. Hama dzangu dzikafa kana ndikati haasvikeko. Ndopandakati ko muroora rudzii kana asingasvika panhamo dzinoitwa nevamwe achivapo. Makambomubvunza kuti ko muroora sei usingaende panhamo? Hautombomubvunzi. Akaoma. Igandanga. Haabvunzi. Akomana. Ona. Wochichema here? Ndochema kuti naive vakutongotarisa. Mumusha menyu. Zvingaite here? Mumusha menyu. Kutongwa nemuroora. Zvingaite. Zviite. Ndizvo. Iyo murapazvireva tifi. Ndizvo zvikuitika. Mudzimai ari kutonga mumusha menyu. Muroora. Baba achamufuna zvese. Baba havachamuda. Rega kuti matare manje tifuna kubudisa mukati padecha. Taura mukomana. Pane zvimwewo zvekuti vanozokonanawo zvapako paunotaura pekuti vakamutsuro zvimwe zvacho pane zvaiitikawo kumashure asingateereri achiitawo zvemusikanzwa kana neni aitondiitirawo asi kubva ipapo pane vasviko pakuti iwe uona zvauri kuita paunozokonana nevabereki apa ndovabereki vangu ini vakandibereka saka unofanira kuteerera iwe zvimwe zvacho unozongoita zvokunzwa usipo uri kubasa unzwa anga achida anga achida anga achida kumubvunza iye anoti handina mbodaro saka panonetsa mai kuti sinyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Asi paya mukadzi haasi kumufuna. Baba wako namai wako havasi kumuda mukadzi. Ndoita sei nhasi? Ah, mubvunzo ndewako kai. Nhasi kuda kutokubvunza kuti hati mai vako nababa vako havasi mukadzi wako saka woita sei? Zvinoita saka nokuti unoona zvinoitika munhu anotadza asi anoregererwa ka. Handingazogona kuti nditi iye andabereka naye mhuri ndomuti handichamuda mukadzi wangu ende ndakamutsvaka. Mane vana vangani? Tine 4. Saka ndinoti handichakuda mukadzi nekuti Vanetsana baba. Uri kunetsana nevabereki vangu asi ndeinjedza kutsura kuti haikona kudaro vabereki ndevangu ini. Ndevakofu. Zvangofanana ndikadaro vakunonzwa sei. Kupesera amboti zii. Ah, ive kuda kuchita haasi kutokufunana pamuviri. Havasi kutomuda rugare ungonaye. Ndochadii chadii yacho. Ndochokwadi chacho. Ari apa bvunzi mesho sura muita kudaro. Bvunza baba wako ari apa. Ndizvo here baba? Mukadzi wangu hamuzi kumuda. Hayi, nekuti asina kutendeuka, asina kutendeuka ati munhu ndakuti atonge inini musha mangu. Hazviiti. Apa ndirikuramba. Munoona kana auya musha anoita zvetsika dzemusha zvine unhu. Azviona iye ndaka uye zvaari kutaura hake murume wake akandinyepera kuti zvotapera iro akutaura pandiri kuti inini naamai takunze vakaipa atingotipomera zvinhu. Ndikati nayo muroora. Anapomera nkani yachani? Kupomera yekuti kudii? Mupamo tange taitonga naye, ndakakuudza ndichiti izwa zvokuti ndakambomudaro here mukadzi wako, ndichitaura navo vese, iye murume wacho nemukadzi wake. Ndikati ko mukadzi wako zvaari kuti ndakambotaura naye kupi iwewe murume wacho? Tita uyo akaramba akanyarara, haana kumbota. Ndikati zviri kuitika izvi hausi kuzviona here mwana, zviri kuva nemudzimai wako? Ndakambomuramba rimwe zuva kana ndakambotaura chimwe chinhu chakaipa here inini naamai pamwe chete? Mazuva haana kupindura chinhu kusvika ndikati, "Ah, manje unoramba wakadai manje iwe uchava muridzi wemusha, uchautonga musha iwo nemutoo upi kana usiki uchiti mwana mukadzi wako ari kuti apa ichi kana iye haupindure chinhu ichocho, unorega achienda pamusoro pedu. Inini ndiri baba, handisi mukadzi." Idzi dzamuimana sitangoreva kuti mupepa chiri kukata tifuna kufambira nkhani ya ufiti. Ndoda kugadzisa nhau dzeuroi. Ndikufuna Tobias naRobert abwere timalize nkhanisi. Tobias nauya naEdward vanouya. NaRobert. NaRobert. Matave. Robert naTobias vanogona kuuya here pano padare? Vatombouyi iye zvino vachizwa ndakagumbuka zvo nekuda kwemunin'ina wangu afa manje manje masandanobata maoko kwaenda vana indichirwara azviite. Vakashedza kuti kuno kune vhinyu iriko kuno kuHarare kuno, ndikati ine vhinyu. Asi vanhu vakumara kufiserika meshi. Asi vanhu vakupera. Nadzukuru nadzukuru angofiseri. Aiwa, vazukuru nevazukuru vakupera kufa. Ndabwere Tobias, Robert, iwewo ndakubata nanzako. Imimi ndakubata imimi pamwe chete naTobias. NaRobert. Robert munin'ina wangu. Ndabwere. Kwababa mudiki vanhu vari tui vavo nekuita kwavari kuita ndozvandosada nditadze kuwirirana navo ivava sekuti Imwe ndiri kupfirwa. Mafara ndomamamvesa kuti bwino. Mavana mukuteerere mazwi atutaura. Ndikuti mafara. Ndikuti kudii zvatutaura? Ndiri kufirwa ndini nevanuna vavo, vana vangu vese vari kufirwa, ari kufirwa wacho ndini, ivavasi kufirwa. Ndabwera nzako mashi. Saka vamwe wenyu ndovanduku. Malize nkhani dzedzimari. Kupedza nhau dzese dzipere, vamwe venyu ngauya. Mwana naTobias. Pacho. Mwana endai naye panze. Vaita se Vauye. Ngavauye timalize nkhani kamosi nekamosi. Avanochekwa nani? Ini mbalo ndini ndavathanisi kuziwatazira. Vanodaidzwa nasei? Hamene kana zvichikwanisika naye zvino ndangozotaurwa pavhinyu yavanyepa iyoyi, ndichizora iwo ndishedzera vhinyu iyi haisati yapera mushose, hasati amboita 2 hours munini wangu umbavo. Imofunga zvingandichenerowo here munini wangu umbavo pakarepo? Ariko mudai anozviziva manje manje ini ndatotadza kuenda kuzanzotiita panoitwa nyaradzo, ndopotozoenda kunochema munin'ina wangu. Mushedzera vhinyu yenyu manje manje panapa muri kunditaura kuti uyai kuno kuHarare kuvhinyu iriko, ndisati ndagara kana 2 hours munin'ina wangu wobva apo. Ndikavabvunza nekuti chazoita kuti munin'ina wangu afe uyu chii, anga asingarwari. Ndina segrado yako yona Tobias, nkhani nasira ndire padecha, ndakare padecha imawa ifumuka. Ndina imwe segrado yadasokonzana na Tobias. Sekuru vari kuti vane imwe secret yavanayo yamakanetsa imimi naTobias. Asi veva vasikwanisa kuireva. Asi nhasi handisi kukwanisa kuitaura. Ah, ini sekuru ndaida kuti mundiitire pachena ndokuti ndisununguke nevana vese vasununguke pazvira. Ndakuudza kuti iwewe uri pamberi paufita munzako kutungazi paufita. Iwewe ukutungamidzwa pauroyi. Ndozvandareva. Ndokukonzesa kumpepo yense kuchitikapo Tobias ndabwera Panobviswa pa mhepo yese. Apa handigoni kuramba zvekutaura nasekuru. Chabwino. Sekuti pavanditi uya kuvhinya zvinezvi ndakaramba nekuziva kuti zvavari kuita zvacho varume vairi ava. Unozviziva tiwirirana meshi meshi. Hanzi kutozviziva here, tikuwirirana. Chabwino, anzako ngaabwere. Vamwe vako ngauye. Kuramba kwangu, hanzi tiri kuda imimi chai chai kuti muuye, imimi muuye, ndikati nandini anozviziva. Ndikati handidi. Dai Peter ndomusi waifanira kufiriseri wewe. Wakaenda ikoko ndomazuva yako ekufa iwayo. Ndikaenda ndakafa. Chabwino. Ndakaramba tuka ndikati handisi kuenda. Handiendi ikoko. Uye anoziva mubvumi. Ndakati handiendi ikoko. Chakaita kuti munin'ina wangu afe pakarepo. Musandisedza kuno kuHarare. Hanzi nasekuru. Hanzi nasekuru. Kuda imimi vakuru vakuru vemu. Baba, baba, hanzi nasekuru imimi naTobias mune secret yavasida kutaura izvezvi yamakavengerana naTobias. Kwete yamataura. Mune secret yamakasokwanisa kuireva zvizvo. Eh. Ininiwo pakuziva kwangu. Ah, usareve. Mataura. Usaireve nkhani iyoyo. Because apa zvikubuda ka. Iye azobwera because takareva apa iye azoona mafara Imi kuzodii. musataura rambai makanyarara. Oh, Musina kuti zvibuda. Una secreto. Yeah. Idakura manje Secret secreto. iyoyo hombe. Tobias akabwera apa. Tobias Mweze akabwera. Tobias achibwera apa mweze muchalira manje namkhani. Uchaya Tobias, mese muchachema Lidza musodzi manje. nenyaya iripo. Kana aita sei? Kana Tobias abwera. Anouya Tobias. Anouya. Ah, ndati abwerewo pano. Ndati auye pano. Zvese zvakanaka kana tichienzaniswa nemi. Ndinozvi zvakanaka. Achabwera. Mwana mafara kureva matsikana. Asikana mune zvekutaura. Zviripo sekuru. Inini ndambopedza, ndimbopedza hangu. Chabwino. Inini ndandikuti ndiri kurwadziwa naro nekuti vanun'una vangu vese vapera kufa ndisingazvisi kuti sei. Vana vangu vese vakomana ndenge nditoti vapinde mumabasa, mabasa acho haapinde. Vanasikana vakuti varoorwe mune zvakanaka hazvisi kuita. Ndonkhani ndura yaTobias manje. Kufamba. Hanzi ndonyaya Asi yekutaura zviri kuitira yaTobias iyoyo. mandiri chete muimba yangu. Ndonkhani yaTobias yandikureva. Ndonyaya yekutaura yaTobias. Tobias ngabwera apa. Tobias ngaauye. Oh, yeah. Chabwino. Reva tipe musikana. Ona musikana. Ora sekuru tazvinzwa pamataura yaTobias. Asi tine imwe yatinoda kunzwisisa kuti iri kufamba sei pamusoro pehanzvadzi yangu ushu. Aita vana vanokwana 7 vachifa asi kubata musha. Chabwino ava chitanga choka manje muzopinda ambo manje. Hanzi vachatanga vabudawo mozopinda. Ah. Iyo iyo ndofanira kureva uye musikana namama wacho vari vaviri basi. Hanzi ndinofanira kutaura naamai vacho nomusikana vari two chete. Musikana. Neniwo yangu sekuru inini ndiri kudawo kubatsirwa kozi sekuru tonetseka paupenyu kuti chii chikuitika zvinonzi ha 14 years hapana kana marriage kana chii kungotambisirwa nguva nyange chipi chandoda kuita sekuru hapana kana chiri kumbobuda. Chabwino. Ndabva. Kuthandiza Ndinogona kubatsira. Iwe muzukuru wangu wagutsikana fana ndareva kuri kuno wangu wanyatsa kumvesesa. Hanzi wakusikana nemashoko ataura nasekuru muzukuru. Manzwisisa ini. Pana pawapwenyekambo. Hanzi pane pausinganyatsokunzwisisa here? Ndagutsikana. Chabwino. Mune mubvunzo kuna sekuru. Ndiri kuda kutokubatsirwawo. Chadidi. Semwana wemabasa iyi sekuru haasi kumbosha ndikashanda apa ndogona kushanda kana mwedzi one pamwe ndatorwara ndakudzokera kumba pasina chandamboita ndoenda futi pane rimwe basa ndikashanda ngoshanda tunguva diki diki watosiya kudzokera futi kumba zvongoveka zvangopera. No ndiye problema. Zvinotambudzika. Kubatsirwa. Madam, ndodzambo kwa igreja imweni ambofuna nekuenda kunyabezi asi kuno wagutsikana meshi kuti pande bada chadidi meshi. Hanzi magutsikana here nezvataura nasekuru ndinoziva kuti kwamunoenda kuchechi hakutenderei kuva muri panzvimbo dzakaita kunge dzedzi dzematare. Ah, zvitendero zvitowanda. Asi magutsikana kana zvataura sekuru. Ndakutsikana nazvo kuti iyo hama dzangu dziri kundishundumidzira izvo zvekutungamidza ini pamberi kuti ndigonzi muroyi apa. Ah, ipapo ndopandasingatombozivi ndakutotenda ndokutaurwa ndaitwa nasekuru. Ndonkhani kuchitika vese afamba vese andokukata nekuti iwewe ndimuna Tobias nimwe nkani nkani ndandiireva daana ndikaireva nchitalini bwino. Hanzi ndonyaya itoripo nechikonzero chokuti imimi naTobias pane pamuri kupesana pamuri kurwisana saka muchiiswa pamberi imimi saka pane pandinoda kuti nditaure nasekuru asa chazozwisana. Andinopesana naTobias. Ah, ah, usareve. Hanzi usataure. Ah, usareve. Usareve because ndazoimenya kamuzi nekamuzi meshi. Ndifuna kuti usareve basi. Because pana muntu akufuna na Tobias kuti afiri safe. Pane munhu ari kudiwa naTobias kuti afe. Pana nkani. Ndo pane nyaya ipapo. Ndinotenda apo ndinotenda. Sekuti ndakauya pamwe ndikanaita siko. Ya, ndonkani yacho manje. Semafilaita munini wangu. Chabwino. Ndikanaita sisikozo. Vatokuudzai sekuru kuti ndomusi wamaifanira kunge makafa. Ndakafa. Iwoyo musi wamaida makaenda panzvimbo iyoyo. Eh, chokwadi vakandipika kuti huyai kuno hanzi vakazonzi vakanga vaenda iko manje vazonditaurira. Zvikanzi mamuchidikanwa ndimi vakuru imi kuti muuye. Mauya manje makazopa iyo vana Robert uyu. Nevamwe vari vakare vari kuhwedza uye ndiri kukuno kwazvimba vainonzi vese vakanga vakupiwa uya aipiwa tsiru yemombe nesvutu tsiru yemombe nesvutu manje vakanga vachiti imi dai mauya takupai tsiru yemombe nei netsiru ndikati handiuye ndezvenyu kana ndisina kuwana chekubata nemaoko angu handitemi saka chokwadi ndikaramba ndikati apa vanhu vanondiuraya hazvikuzvitwa nasekuru hachokwadi saka zviri kuenderana kani zvitaura nasekuru hazvidi izvozvo chokwadi kundivenga kundivenga kana ndichitumirwa ndongoitwa ini handizvizive ngori munhu anongoenda kuchechi zvake zvozvo Chakwini. Zvakanaka. Iwewe pane imwe nkhani yatisina kureva Eh. ya nkhani ya yadashukurwambo mazi mukamwa tichazireva chakwera Tobias tasiya pomwe futi nkhani iyi pane taikureva mbo idzodzo. Alright. Pane nhau iripo yekuti wakaitwa uyu nemvura. Nyaya iyoyo pane zvaichareva tichazotaura futi yakada kungofanana nenyaya yaTobias iyoyo. Oho. Inini semaziviro angu kubva kare kare kese vaiti munhu mukarara mukarota kana hope kana uchinzi hanzi mwana anga ari kufa ndozvandoziva kuti vakuru vaisa mvura vopfuura mwana uyo kuti mhepo idzi dzisasvika zvisasi zvisiri zvekuuraya. Chabwino. Ndifuna ndiireve pang'ono. Nzerera kumboitaura mbijana nasekuru nyaya iyi. Sandaidzoka pomwe. Sandadzoka. Nokuti Tobias aifuna mweya kuti afisere. Kuti Tobias aida kuti uyu afe uyu. Ayoni. Uyu mwana wako mwana mukomana uyu. Eh. Ndo nkhani yaikachitika kuti uzotenga mazi uzamushukura mazi mutsama. Ndo nyaya yakazoita kuti mutore mvura musvipire mwana uyu mvura. Tobias aida kuti mwana uyu afe mukomana uyu. Ndo zvandinoziva izvi. Ukuona nkhani ndandiireva kundipata nezvi ndimeni kuti kwandika ndandiireva manje Tobias pachazobwera manje zvichita ngamweya ndanga achindiusa mutakureva. Wamvesesa? Hanzi saka ndaida kuti ndinyatsokuitaura nyaya iyi but manje kana pasina Tobias apa paanozouya kana ndaipatsanura nyaya iyoyo Tobias anozoita kunge imimi manga muchivaudzira sekuru. Saka vada kuti vazonyatsokuitaura Tobias wacho aripo. Oh. Hey. Nankani uyu nkani ati iwewe iwe wada zvinhu zvikufambire bwino iwe murapasho. Iwe murume anzi uda kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka. Ukafika kumuyi ukasvika kumba utenge mukadzi wako utora mukadzi wako uende kwakuru akuru uende kuno vakuru ureva naye manje utaura naye wakaramba mezi dzikufuna madhara ndaona iwe wapita nankani nzeu dzako dzichita rine bwino because una makani meshi pomwe mwana wangu. Hanzi ukaramba iwe kuita izvozvozvo ndaona pfungwa dzako dzazonyatso usina kuzoita zvakanaka ramba une nharo ndakamboinzwa pane imwe nkani kuchitika iwe ireve one Taurai sekuru, taurai. Taurai sekuru. Nekuti vanhu vanozofamba vachiti aiwa takafambira mahara. Taurai sekuru vanhu. Vabva kwazvimba kure sekuru. Taurai sekuru. Utenge mukadzi wako iwewe. Hanzi utore mudzimai wako. Uende kwakuru akuru. Uende kune vakuru. Inini kukurambo kwandachita iwe umasha wakhala na mukadzi wako mwe. Hanzi kwava ndakaita wagara mukadzi wako. Mukadzi wako ambajamba road munhu kwame nerodi dzingasi. Hanzi munhu anofamba nenzira ngani? Panguva imwe chete. Panzira panguva imwe chete. Iyo pindura. Hanzi pindura kamuzukuru. Imwe chete. Ko mukadzi wako chete. Hanzi mukadzi wako ari kuita sei? Handiziva sekuru. Usikuziva. Hanzi usikuziva. Ndisingazivi nende ndu. Ene madhanzi ati chadidi meshi anonenge achembera madhara maso asi zvironda izvi zvinoona wabva. Hanzi vari kuziva madhara ari kuziva chokwadi ivo aya maziso ayo ayo maziso hazvisi zvironda izvozvo vanoona. Handizvo. Wamba. Wamvesesa? Ndonkani ikupesana namadhara iyo. Hanzi ndonyaya yari kupesana pamba nababa. Saka vavatenderera havo pakuti ndakavengeri muroora handiti. Chawino. Ndizvo. Gumbo panze, gumbo Hanzi munyumba, vatizo- gumbo panze, gumbo munyumba, gumbo panze. Mwanakomana gumbo watataura munyumba. nababa. Hanzi ndizvozvo. Eh, baba musataure. Mirai sekuru vataure. Ah, baba. Eh, Uyo madhara anenge achiyangana na mama, gumbo panze, gumbo munyumba, gumbo panze, gumbo munyumba, gumbo panze, gumbo munyumba. Hanzi izwa hanzi nababa. Mwana wako Hanzi munono uyu. Hanzi good. Good. Mwana wako munono zve basi kusikati mwana wako mbuyo madhara. Ah, vari apa. Mutsi wanzi Havasi kuguzika kuti mwana wako mudiki mwana wako. Ah. Baba ivavo. Vari kuona gumbo mumba gumbo panze gumbo mumba gumbo panze ndomufambira kuita mudzimai wako. Vabereki vari kuzviona izvozvo. Edza wanza vachiti good. Good. Munoera chi mofu iyo mofu havasi baba venyu kutaura mukazoenda makunoti baba vakati ndisekuru vari kutaura patsanurai matara hani mukuzvizwa pana makanenga we ane nharo ngauye nasekuru ukaona nkhani yachitika rimwe zuva so rimwe zuva vanotodhumana namadhara guma so manje kuti vakuudze nalero manje mutima wokufufuma madhara anzi kuti vakuudze iwe pavakasangana ipo kuti vaudze kuti ndakaona zvakati zvakati nanhasi baba vachinazvo muchipfuwa umu namama wako naamai vako kuti vakuudze nyaya dzacho pazvakaitika ziva vanozviziva Eh, sekuru ah, rega kureva manje kondi iwe kubona kwachiti tambura tensi hanzi kuya kwamaita tambura tensi nasekuru hanzi munovaziva here sekuru madhara unondiziva hanzi unondiziva here nasekuru nkana ndikunama one hanzi ndauya ndikutoona nasekuru ndiri kunyepa here ukuona nkhani kuchitika manje mama na madhara ndokhatisana munyumba mama ndochema usiku wense kuti tingachitetani hanzi amai nababa vanotogara mumba vachinyatsokuti vachishungurudzika chaizvomunhu tingamubengenure tanu tamunhu tingamuite sei kuti abengenuke anyatso kumboonawo nezvatoda kutsvagambo nzira kuti tikatumangana pamwe mwe hana ichiripo kuchita bwino azotema mkazi uzona kuti pamwe tisi takonzesa kuti mukadzi atemembo hanzi kuti tikatuma munhu akanotaura nyaya iyo dzimweni dzenguva murume anozotora demo akatema mukadzi ozoti ndisu takanonzeresa kuti vanhu vatemane ichokwadi ini naamai mumba mufunge rudo rwakadii ini baba ndiripo ah, baba mirai sekuru vataura nhasi izuva rasekuru uona hanzi botorai befu ndimbokuti ndikutaurire futi oh, iwe zvinchiita mukadzi wako meshi meshi zvinoita mukadzi wako chaizvo chaizvo inini ah, ah. uyu murume akaona kuti wewe unonge wabengenuka pang'ono hanzi akaona kuti unenge wakubengenuka mbijana antsvaga msewo wekutendeka wekutendeka otenga kunama amba nama meshi kunama zvekuti akakunamirawo meshi we unovenga mama namadhara hanzi anokutsvagira nzira yekufamba nayo chaizvo chaizvo zvekuti anonyepa mukadzi wako akanyepa akanyepa chaizvo zvekuti akanyepa iwe unobva wavengana nevabereki vako ava anenge achiziva kuti anisapesaniso pakati paye kuti iwe namadhara muchite unochita thagashi hanzi anotsvaga mashoko ekuti mupesane iwe nevabereki vako ava usabengenuke meshi iwe usaone zvaanenge achiita wamvezesa Anzwisisa. Apanama meshi Hanzi anonyepa mukadzi iyeyo. Kwete kunama kwakutamba. Hanzi kwete kunyepa kufungidzira. Ambanama kuti kumuntu abereka dombo. Anokuudza kuti munhu abereka dombo. Achinama dzacho. Kuti iwe meshi unonge wabengenuka pamwe manje udaidza kubvunza bvunza kuti akuchita tani tani. Ubva kuti mama namadhanga agara mukitchen achiti tsvakuti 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 ndapinda kwamborofita mborofita ati tsvakuti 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 tsvakuti. Hanzi anobva akuudza kuti amai nababa vangu vakatogara mukitchen vakuti zvakati zvakati saka ndaenda kumuprofita ndaudziwa izvi neizvi neizvi. Iwe manje ubva wachitambo nzeru brigadera manje. Iwe pfungwa dzako manje dzinobva dzarasika pakadaro ipapo. Wakuona kunge vabereki havana kumira zvakanaka. Sure. Pesaniso. Sure. Anenge aziva. Anenge aziva kuti ndabatiwa. Sure. Kungobvunzangu manje mamafara kungobva handidi kuti zvidachitika. Hanzi rega ndimbobvunzawo mamwe mashoko atitoa ndo zvakaitika. Iwe ukasipo. Hanzi wanga usipo. Munyumba mudzinga voice rachintulume iwe usipo manje. Hanzi mumba makanzwika izwi rechirume iwe usipo. Havachiyangani. Havachinzwa. Kudzona tani? Kudzona sei? Kana zvakadaro panenge pasina miromo. Kuti apa pangu pochena. Napachena. Kitwa musha wangu. Hazviiti. Ndonkani. Ndonyaya. Kukuza muchadida simirantu. Hanzi kukuza chokwadi haisi mhosva. Chokwadi. Muzukuru ari muno so akazvinzwa achitaurwa kuti nzi eh, iwewe ndakatokutangira ari muno akaudzwa izvo ndofanira here ndikoti muroora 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 achindiitira izvi eh, muroora mufana anoita zvakanaka unomufanira waiona mukana yacho waiona nyaya yacho pairi aka ndakamutangira kudao ndochakanyanya kundirwadza nesekuru akandirwadza. Kundirwadza kuti wada mauya ndini ndakuroora ndini ndokuitira zvese ndiri pano kukudai kana manje kana makunditora ini kuti ndive ndive chituru chenyu ah, zvingaitiwe Vananga. Saka mamai zvese vanachigara mbotare. Saka amai manje vanenge vachigara dare. Vachida kuti tingachite tani kuti muzembo bosi iwo manje vakauziwambo manje vafana mbada kuti ah mimi muvenga muroora wano ndomashoko amupindurambo manje saka ava achakwanisa kukuudza kuti chadini chikuchitika iwe. Vaigara dare kuti tingaite sei timuudze mwana wedu but vaikutyira manje kuti iwe kana vakakuudza iwe unozodzosa mashoko ekuti imi munovenga mudzimai wangu. Ipapo ndopakabvira kuvengwa kwangu ipapa kusadikana ndikamuona chaipo vanzi baba ivo vakaita Ukaona nkani kachitika Nyaya yakaitika kuti uzopazirwa mazi kuzopadzirwa mvura kuti pamwe ungabekenukawo pang'ono neshi ungabekenuka mbichana wazviona wazviona here Unochakupindura? Unochakupindura here muzukuru? So imimi ndima bwere makeup pano? Hanzi ndima ya makeup pano na sekuru. Usapase madhara ndadzalini. Usati baba vazive. Iweu na madhara ndima bwera kupana na imwe familia apa. Tarani bwera pedra basi ndakuzambo chenjerambo matenda kumberi wabva muzukuru. Hanzi ndopa ndiri kutora kuti zvamauya mese semhuri saizvozvi. Iwewe dare ranyu ndopariri asi uchenjerere kumberi muzukuru kurwara. Mumvesesa? Nzwisisa. Kuna matenda kunja uko. Kunze uko kune urwere. Izvezvo ukachokera kuno. Izvozvo ukabva kuno. Utenge mukadzi wako. Utore mudzimai wako. Uende kwa kwakuru akuru. Uende kuno wakuru. Garisane kuti bwino. Garisane zvakanaka. Udzoke naye pamba. Udzoke naye pamba. Umbesese. Kana achita makani nezvibwera naye popana. Kana achita nharo. Chimenye kuchitira mawa. Anzi kana achita nharo unodzoka naye uye naye pano. Ndoda jensi manje apa ndoda chijimoba. Kana kuti kana zvisingaiti kuenda kwakuru. Muri kuona here kungouya naye kuno kwasiri. Bwera naye. Yeah, ndakaita kuti ndiwe. Liti. Sekuru ada kuziva zuva unogona kuuya naye rini. Sekuru wezvidezvi. Nina wemabasa inonetsa kuti unonga kutoti zuva ndindawana Wayamba mapuraya. namba yenyu. Satanga mishonga iyi. Mapuraya yayamba ka. Mishonga iyi yatanga. Fona. Mankwara imwe. Imwe tenga chifumuro chimuchimwisa mankwara. Ndichitore chifumuro tomamwise naye. Anza ni kambaranga. Kapwetekeka manje. Kambaranga. Kapwetekeka ichi. Kuwara nawo mishonga. Kapwetekeka manje. Kumatare kwasekuru vazukuru havari kudzokera Kuwara vaine nawo matambudziko. mishonga. Ah, ingati kuti kutamba naye chikutoda kuti zabwera musi wakuti wachani. Bwera naye mawa. Dzoka naye mangwana. Ndapwetekeka Akona manje zvekuti mangwana. adzei chazofana chazodii. Kuwara nawo mishonga. Iwe. Tenga chifumuro fefe. Tora duri udure mankwara. Kamwana kasukure mata kamwana kang'ona amwe mankwara ifefe. Amwene popa ifefe. Achipengenuke machi. Mtima hausi kumenya mechi mtima manje. Hana isi kana kutomborova. Kana kuwewa pamwe nolibe. Kana kudzimbiwa hausi kumborwadziwa pichana. Ungosetsa basi. Chinduza Unorwadza sekuru. unobwera naye liti. Unouya naye rini? Chinduza. Ndakutoronga sekuru. Mukoma inzwai. Inzwai mukoma. Mina ndikutaurire. Mina ndikutaurire. Apa mangwana mangwana ndindienda kubasa. Saka zuva racho nditi mangwana. Ezvinoita ndoshaya transport yekuenda kumba ndonodzoka. Kumba ndekupi? Kwazvimba. Kungovati vakwire anoramba. Antocha manje ngazi. Anogona kureza kuramba kuuya manje. Aya munobatsirwa nasekuru. Mira ndikupasi mankwara umuke pamwe unobva. Nzika ndokuti mishonga umbomuka pichana. Sekuru wokubatsira kunosumudza mukadzi wako naye pano. But mira ndikudzei mhofu. Imi muda kubatsirwa here? Ndinoda. Because muchibva panapa muchikwira bhazi munogona kuenda kwaZvimba munogara ikoko. Hapana nokufonerai, hapana nokutsvagai. Toda panapa. Eh, kana toda kubatsirwa zvamune maudzwa nasekuru mukazviita Rega timbobvunza mukadzi unomutenga tani uyu? Hanzi mukadzi wakamutora sei? Unomutenga kuona. Wakamutorera kupi? Wakamuonera kupi mukadzi? Mbawa kuchani. Mbawa here kana kuti Kuchechi. Kugireshi tenga chifundo dera makwara ke. Kuchechi. Ikamazi uno. Kamwana ngakashukure mata. Ndiri kurwadziwa sekuru ndiri kukutenda uri kutaura chinhu ichi kurwadza kwazvinondiita vana ndobereka havachasenze mune zvakanaka vazukuru ndobereka havachabereki vana mune zvakanaka zvinhu zvese zvonguva Mukuonambo tambokuudza imwe nkhani. Ndinoda kumbokuudza imwe nyaya nasekuru. Kune vamwe vari kunze uko. Kune vamwe vari kunze uko. Vari kundiitira Vane maproblem akatanga enge anwa. Vanzi vane maproblem anenge enyu iwawawo. Mankwara amfuwira ambapweteka mamuna nzeru kana nchito aushande kana kobiri wakaipata yense kobiri unotenga kobiri iye uchisvika kupasa nkazi. Mishonga iyo inobatwa iyo Shukura mate. inouraya pfungwa nenjere zvokuti mwana anotoratidza kutoshanda. Kanyengetezere kashupure. Kaise mazi mukama kashupure mumu. Musine mvura mukama. Mukuonambo? Zvinochitika mbo? Mvura. Muvhareni. Ndakashupure. Usasaradza mamuna. Chimbachitika meshi. Iwe ubude pakamera udagona chani. Ugona chani. Zvimbachitika. Vamwembo akaza ambatsvaka mankwara akatsvaka mankwara akapasa mamuna mamuna aya achitari nchito Hanzi vamwe vanotsvaga mishonga, mishonga yavanodyisa murume but vamudyisa murume haaite kana basa. Akawana kobiri yense Akawana mari ampasa mkazi anopa mukadzi. Apasa mkazi Apa apa mukadzi. Zvimwe zvikasi zvisina nziri kuti zvingatenga kobiri zvakupasa zvikomba zviye basi zvikomba kobiri yako yakushanda meshi meshi. Vamwe vaye vanobva vatora mari iyoyo vatopa zvikomba manje mari yauri kushanda iyoyo murume. Zvichitika zvoti zvinochitika zvefu. Zvinoitika izvozvo. Nyika mumwe atikukara zvefu. Nyika mumwe Kasubura. Apo ndikanyengetezeni kana akapachi. Akakutoichengerera semvura kuno. Akashupure mumbanzi. Batai duri, batai duri, makaisa pa front. Mangwana una chibwera tikamutomusudzura. Yesewa manje. Ngadzingire muduri. Arutsa. Arutsa. Yechabini. Yebasa mpasa amwe. Hana kurutsira muharu. Hana sekuru dai munomunyengetedza. Munyengetedza panzi. Ane zvokumutsudzura. Unzambo. Unoziva zvazvinoita? Uye akapwetekeka manje. Uyu mukomana akadyiswa akakwara. Akapwetekeka. Akakwara. Akakwara. Akakwara mukomana. Ndikuzvitenda zvataura notsukuru uyu uyu akatomutangira akatotaura Akakwara. Akakwara. Akuwara. Ana ache fefe kana zvatikuda zvesipo pano tsimba ribe. Ndovhunduka. Ana yake kana simba chero ana. Kaza changu kuti waka mozi basa ana imba menya basa dzikira mukasha. Mukadzi wako akangotaura sonovhunduka. Muvhunduka chani muzukuru wangu? Chii muzukuru chinoitika? Hana. Imba menya. Ndomankwara ya manje. Mishonga yo. Mukadzi akati, "Yimi, machitendeni!" Mtima basi mba menya ba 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 ba. Mtima manje kudedera manje. Wanyamara ta ah reke na ataure manje. Mutonyarara ta rega ataure zvake. Sorry sorry mukadzi. Chokwadi sekuti ndakazoruza mari akandichirapisa mwana wangu. Imimwe munkwara mama mankwara. Imimi mama mushonga. Yamfuwira iyi. Yamfuwira iyi. Imba dzonga tupu ya muntu. Inokanganisa miri yomunhu. Zvimwe zvinosvika zvoramba manje. Zvimwe zvinosvika zvoramba zviwirirana nenyama. But iye akakuona ndi ukachita wadeedza kubekenuka pamwono anotumidzira pomwe kuti Akaona una ngwara ngwara. chikhalembo chichizombe basi tumidzira basi chitumidzira wakakubvuma bwino bwino manje undoza ta iwe akaza kupombola kuti uyu bwa chachi chitika simba ulibe manje Ndozora akazi anotoona mwarume uko akutohura. Ifefe kana kana uzambo. Ukaenda paimfa pai. Ukaenda parufu. Kana usati imwe. Unoza imwe musandijairire. Nyamarani imwe. Una mamuna vasampeta mwese manje. Wazviona? Wazviona kamuzukuru wangu. Ndomkhane ndachira kuti madhara tomukwanisa kupfudzura mbu ndangoti ndingwe kupfudzura pang'ono manje. Ndangoti arege ndimbokusunungura sho. Kufasa nazvo. Kufara nazvo. Chiunza unokwanisa lini bwera? Unokwanisa lini kuchiuya manje? Akudza chito. Ndotsvaga mari sekundouya. Liti? Rini? Ndipewo ipapa mazuva kana 3 days ndonge ndambozama kutsvaga mari yacho ndibatanidze ndiuye nawo. Chadidi? Sure. Asi kula wangu chadidi nkaza wewe wewe meshi meshi kumfuna meshi meshi. Asi mukadzi wako uyu chokwadi chokwadi unomuda asi. Watani? Tita bwini bwini. Mati. Chadidi? Chokwadi. Mama usikumupasa kubili. Hausi kumupa kamari. Ndomupa mari sekuru, ndoshanda mari yese. Uchimpasa, ukashanda kubila chese unobwerera kuzompasa iye mashi. Ukatambira mari yese unomupa. Ndinomupa kani. Ari bwino manje mzukuru wangu. Wakupa uchiti nditengere vana zvinhu, anenge achiendesa. Auri bwino. Yense kubili yense unotenga yese wompasa. Yese Iye utanga kukurongerambo. Iye uchironga manje. Ngazi. Mpasane mwana mkwaro. Kana ya drink usiye mashi. Ndine ndisina. Yese umpasa nkazi yese. Unopa mudzimai. Ndopfekedza mwana wangu yafe achihembe. Oh, ndimi mutomutengera hembe? Ndotozotenga mbandomu. Okomana. Mari yese apa mukadzi. Moti hazvirwadziwo here? Hazvinorwadza. Ah. Imwe wenzi mangwana. Unofana kupedza. Eh. Asenza kupara mari yacho kana imwe chete. Hapana. Mombe anopa ndiwapa ndoti mwana vese vana ivo kana wangu muzukuru. Ndiwapa mombe vese dzakabvisai but uyo dzakamba apedza nemari yacho kwayakaenda. Achitengesa manje. Ko chandapira chacho chii? Hapana. Hapana. Moti moti ndorikakurwadziwa here? Zvinorwadziwa mufu. Iwe. Ukurangu kuti wewe kobili yesu akabva naye kuchito somutengesa kobili upasa nkazi. Nkazi ukurongera iwewe. Ukauya nemari yese unobva nayo kubasa unopa mukadzi. Ndakurongera. Ndaimbozviita asi zvino handisi kuita. Ah, iwe. Uya akauya manje. Mukadzi wake akauya. Ndatotumira kobili. Akatani? Mukadzi wake akabwera. Eh. Dada nduzembo adapasa mankwara aya manje. Mukadzi Ndachana wako- kobili wabva. Anga kana mukadzi wako auya pana kuda kumutsvetera andipewo mushonga wakakupa iwe. Wabwino. Wabwata mari nawo. Because kuna mwarume ana wangwaru manje ari kumanje ana ana vondo manje. Ndakeso so manje. Adakuto. Ayo. Ah, yalwesi. Adakuta manje. Aiwa. Mangwara. Mishonga iyi. Asi hana yako kundodzamba kuti aikumenyi pang'ono ng'ono. Airowewo here hana yako? Ya udakuta manje. Makajashuwa pakuta. Ah manje renda ndazvifumura. Nhasi ndazvifumura nasekuru. Chadidi. Sure. Wakumva tani ndimo wako manje pamwe mangwara. Unzwa sei moyo wako manje? Kufasa. Bwino. Mandara. Ngona mangwara. Mukuona mushonga namupa. Kunyamura. Mukuutakura. Because ule musikana uya haasi kuima. Nokuti musikana uya haasi kumira. Imi basi namazi ekubuyi kwache nankazi vacho munoisa mazi mu apo naye ngachoke panje. Musatipira ngazi vacho. Budai panze mufu. Budai panze. Achida kutengewa. Vana vangu vachienda, vanasikana vangu nevazukuru vangu variwo. Ukuona Unobudirira. Zvawachiita ni mankwara aya manje. Ankara nepafupi mbani. Anogara naye padhuze ndiani mukadzi? Mukadzi. Vari padhuze vose papo ndinenge ndakandeka. Mazi acho akumwa basi. Mvura yacho yekumwa. Mukadzi akabva kutsime basi kumutamiza mwana oenda kukhanda mankwara mumwe because uyu uchifumura nawo mankwara kumanisa zvimfumuka ramba zvichifumuka manje. Rakuisirwa mumvura. Mazi yawo yamwa yense. Mvura yavanonwa vese. Oya vanomwa vese. Abengenuka ipapo atokunyarani because zvinchita mwa lola manje vanoti ah mwese manje amupfurirani mwese. Mese munotopfuirwa mese baba nababa mese. Saka pakatokunyara izvo. Saka ivhevhi makafika mankwara mukokora yense. Saka mushonga utakurai wese munoisa mumawi ma. Tung'ono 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 tusvika 7 dia. Tushoma tushoma kusvika 7 days dzakwana. Achisamba achigeza achisamba achigeza achisamba achigeza ima muleve basi. Achigeza. Ima musamuudze ndizvo zvatikuchita. Imi musamuudze manje. Ivhevhi kule kwatikuchita. Izvo zvotaura kwatikuita. Achienda kumweko. Achienda ikoko. Achifika. Achisvika. Palibe bo bwino bwino. Atosvika mushe mushe. Danya zvachi. Zii zvake. Aiwa ndinotenda sekuru. Ukuona zvinombochitika? Ndikanzwa kufara. Mamuno ana munthu atodana naye manje atokwera pamwe pashe uye achingochoka pamwe atokwera basi kusapombora achichoka pamwe atokwera basi kusapombora. Izvo zvitanga ndichizvitaura manje manje. Ndikati mai munhu anoramba achiti makuseni anenge ari kumba kumasikati ari kumba kumamanheru ari kumba. Anofamba nemurwizi apambano. Uyu kana aripo. Anofamba nemudhudhudhu ndiani? Uyu kana aripo. Sekuru, anzi anofamba nemudhudhudhu ndiani? Kudai mubve sekuru. Anzi anofamba nemudhudhudhu ndiani? Anowanzosvika pamba pane mukwasha wavanonge achiuya nemotobheki. Ndianenge achiuya vakwasha vake ndivanombowanzouya nemamotobheki. Koyo murapashu Koyo mukomana masikati abwera zitandara kumaura. anova achitandara manheru masikati. Zvekundishamisa zviri Mukoma kuitika. ana msalena dzina. Pamwe imwe ndaraudza mukadzi wacho kuti ah mbochitapo. Amwene ndakaudza kuti mukadzi wake kuti achimboitawo zvabuda. Pamene pamene kumba kwavo vanenge vari vaiti. Chabwe ndamaliza ntchito. Zvakanaka malizani. Yebo. Zvakaizwa izva muri kutaura sekuru saka ndiri kutenda zvamuri kutaura. Chabwe. Ndazvinzwa kuti uyu manje uyu ndachitonzi wakatomupa mbudzi uyu kuti uyu aite madiro saka ndozvakambazani pakuneta. Nalero manje anto iye zvatulea munthu atomudziya but atsimba alibe. Iye andomuziva kuti munhu audanana nemukadzi wangu but iye simba haana mukomana. Haana simba chokwadi ari kuuya nguva nenguva. Kule kwatikuchita kule kwatikuchita kupana Izvo izvo. kwatikutoita izvozvo. Atuliko kumwe pachato. Atuliko so. Akupinda masikati madecha. Mama ariko madecha. machena. Kare maita zvekuhwanda ifefe akupinda madecha. Kare aita zvekuhwanda but iye zvino zvakupinda paanodira. Akutoita madiro musha musaka ndati ndo zvaari kuita musha mangu ndoitirwa here izvozvo ndakatasa ndongoti hongu zvazviitwa zvinorwadza mubereki. Ndonkani. Zvakanaka. So Zviri kutoitika iye tati iye akanga asipo anowanzogara semupurisa ari kwamurombedzo anopedza kana iwi kana 2 weeks asati auya kumusha musha uyu anenge achibhesera mukomana uyu kana uyu uyu auya uyu mukomana uchamuona ukati ngokudii pakanaka Ndonkani. achauya ipapo upota uchiuya pane mukadzi chete Kana ngachikwaza tandara kuzosandurambo undochita gagash. anouya akazotandara Chakwe. nemukadzi chimuwaradzi. Alright. Tsudzukani. Sununguka. Sununguka izvi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.